And we do anything else kumberi chadzosera nguwa kuna MC. Unoramba muri Mwari. Unakutika zvaro. Bye. Munoramba muri Mwari. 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 Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Mangwanani muri Mwari. Masikati muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Mariwe munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Oh munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba nguwa dzese muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba mangwananiwo muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Kana masikatiwo muri Mwari. Munoramba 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 muri Mwari. Baba munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Wari wedu munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Itongo wadzose muri Mwari. Munoramba muri Mwari. And we do anything else kumberi chadzosera nguwa kuna MC. Munoramba muri Mwari. Unakutika zvaro. Bye. Munoramba muri Mwari. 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 Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Mangwanani muri Mwari. Masikati muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Mariwe munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Oh munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Imi munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba nguwa dzese muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Baba mangwananiwo muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Kana masikatiwo muri Mwari. Munoramba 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 muri Mwari. Baba munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Wari wedu munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Itongo wadzose muri Mwari. Munoramba muri Mwari. And we do anything else kumberi chadzosera nguwa kuna MC. Munoramba muri Mwari. Unakutika zvaro.
Munoramba muri Mwari, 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 imi munoramba anything else kumberi chadzosera nguwa kuna MC.
mate. Yogara se komunika. Nika ine minzwa inobaya. Fugama unama. Yogara se kokunyika. Nika ine minzwa inobaya. Fugama unama. Fugama unamate. Fugama unamate. Jori kwira se koiro komo. Komo une minzari no baya. Fugama unama. Jori kwira se koiro komo. Komo une minzari no baya. Fugama unama. Fugama unamate. Fugama unamate iwe. Yogara se komunyika. Yika ine minzwa inobaya. Fugama unama. Yogara se komunyika. Yika ine minzwa inobaya. Fugama unama. Fugama unamate iwe. Fugama unamate iwe. Jori kwira se koiro komo. Komo rine minzwa rinobaya. Fugama unama. Jori kwira se koiro komo. Komo rine minzwa rinobaya. Fugama unama. Fugama unamate. Jesu anouya kugashira wake vanhu vake vakanaka vanodikanwa senyenyedzi kudenga vese vachapenya vachagara Jesu make kumusha wachaunga nitamana peumambo wake bachereri nata vanodikanwa senyenyezi Wow.
wake mubateru. Ndikumbire Elder Mangani vari pakati pedu vatipo muna mato kuti titange chikamu chekutanga chatikuda kuti tiite cheumbowo tichifamba takadaro kudzamara tizosvika munguva yekuzoparidza. Saka panguva ino tichakumbira Elder Mangani vari pakati pedu vatipo muna mato. Namatei kuna baba wedu ari kumusha kumusaro kudenga nepano pasi. Toda kutenda aite nekutimutsa tiri wapenyu. Taapano tenzi panhamo yamuri kuziva imi muriko kumusoro. Pane dzino nguva tenzi tiri kukumbira kunyaradzwa. Nekuti imwe ndimi munyaradzi mukuru, hakuna umwezve unonyaradza. Tingataura masoko, asi hatisviki pane imwe kunyaradza kwacho. Saka tenzi iyo inguva, tibatsirei tenzi kutisimbisa. Tive vanhu vanochema tiine tariro. Anamata tipota nemi Jesu Kristu wangu. Tinotenda Elder Mangani nemunamato wamatipa. Panguva ino ziso zvedu zviri kutizo panapa tinofana kuti tizobva by 1 tinofana kunge takutobva panapa kuti burial yedu na 2 ndo panenge pachiradzikwa sekuru tadya pozotera mai vemwana vari kunzizo mai Kajanda, mai Kajanda, pozouya mbuya mai Obed, ene hanzvadzi Chipo Sunwa. Ndo listi yandinayo pano yandapiwa. Saka tichakumbirisa vanhu ivavo kuti titaure takasununguka tichipa umbowo pamwana wedu Livingston. Saka panguva ino ndichakumbira baba vemwana sekuru. Sekuru tadya. Havasati vasvika. Sekuru. Ndiri kusunga ndivane nyaya yemuzukuru wangu uyu. Handina masoko akawanda ba kunditaura. Nokuti ndasunungirwa nemuzukuru wangu. Mwanawo ndaigara nawo, wari muzukuru wangu. Ndinoita Mwari kungova mwana washaika asikwanika ba. Kusvika pakadai. Saka munguva takaungana kudai nekuti muzukuru wangu handina masoko akawanda ba mwanangu. Famba nerugare asi dzorera pane zvakakuitira. Tinotenda sekuru nemashoko amataura. Regai tiende pana mai vemwana, mai Kajanda. Varipo. Akwasha nese nevavakidzani nekereke. Ndoda kutenda ndiri mai waLivingston. Panguva yamangwanana ndoda kutenda Mwari nokuda kweruoko rwawo rwakaratidza kumwana wangu uyu. Pachiitiko chaakasangana nacho, kune vazhinji vanosangana nechiitiko ichi vobva vasakatika zvamu chose vasingazikamwe kuti mupenyu kana kuti akasakatikira kupi. Asi ndoda kutenda Mwari ndawa makandipa Livingston rikava ruva ratakaiwedzwa naro panguva yatakanga tiinayo, akatitira zvakanaka zvatine tariso ramangwana tichotondowa baba wemusha. Sinzi takanga takusiva tiri tanherera baba vakanga vatungamira kuenda kumusha, mai vakasara vachiriitira vanavo. Tanoziso rokutarisa kuti ava ndova baba, asi zvisinei Mwari makaita henyu nokuda kwenguva nemukana wamakaita sei wamakatitenda kuti tinge tiinawo misi nenguva. Asi nichandinoda hangu kuna Mwari kuti Mwari tinoti mudzorere murimi Mwari. Ndawa makati kutsiva hakuzi kwedu, isu takarwadziwa, tine maronda, tine mavanga pamwoyo yedu.
nechiitiko chakasangana nemwana wedu. Saka tuti Mwari imi panzvimbo, Mwari imi panzvimbo. Pamusoro pekurufu rwemwana hatuna kutibata. Ndava imibhebhu shoko renyu Mwari. Makati hakuna munhu ane mvumo yekubvisa mweya. Nyangwe iyewe wega personally hauna mvumo yekuti ubvise mweya. Asi tinoda kunamata kwamuri imi Mwari. Kuti imi Mwari chiitorai nguva yenyu. Zvakare ndoda kutenda wana sekuru paungano. Makamira nesu. Makamira nesu. Unoziva mai vakavhumbamira mwana. Haunzwe kuzungunika just because kunenge wakakomberedzwa pane chii chinomuka. Mai vanenge varipo pakuzivira. Pana sekuru hamuna kuda kuzunguruka. Pana sekuru taya makamira nesu. Rambai muchingomira nesu kusvika Jesu achionekwa. Ndawo hondo ika haipere. Zvamuri kuona yakadai so. Tichingoripo panyika. Hatisi kuziva kuti way forward ndeipi. Asi Mwari haatirasisiwe haatisiyi tiri toga. Ndo chinhu chandinoziva pamberi paMwari. Dai Mwari wekumusoro kudenga wakugona kutigonesa. Uye taramba takazomira takatarisa pamberi paMwari. Uye ndoda kutenda munin'ina wangu Selina. You are a hero. You are a hero. Kozi zvinoita madzimai akafirwa. Chakutanga kufunga. Kusiya vana hanei nawo. Anongoti wahamene wekumusha kwacho. Indiri mwana mudiki. Ndakutanga kunotsvaga zvimwe zvinhu. Asi mwana uyu haana kudaro. Akamira kuvhumbamira vana vake. Asi handizi kuti Satani akachive iwo pashirikadzi. Iyo Mwari wachiti abata shirikadzi, abata mbonezi yaJehovha. Handisi kuti havana kutya here kana haana kurova here. Kuti mwana werudzi urwu havafanirwi kubata. Saka ndoda kutenda munun'una wangu. You are a hero. Ramba wakadaro. Ende wehukama izorambe makamira nemwana uyu. Ari kuda comfort yakanyanyisisa. Yakanyanyisisa. Na pride mwana wake. Izomira zvakasimba namai vako. Kurege uzwa chiseguso kana chinyadziso mberi pamai vako. Mukamfoti panoda comfort. Ukangona akanyaza makumutaudza arege kuwandirwa nepfungwa nezvakawanda wanda. Handina hangu akawanda mashoko. Asi chandinokumbirira panguva yemasikati ano izomirai naSelina pamunyengetero nepanse paanenge achingoda rubatsiro. Musamirire kuzonzwa zvinongedzera kuti dai madai. Kungonzwa kuti zvandanwati nhasi anwiwo mwana uyu. Zvandawana mari yeschool fees mwana uyu awanirawo here school fees yemwana wake. Kungomubetsera. Masviti ayenyu muzita raJesu. Amen. Tinotenda mama mai vemwana manga pamusoro muri kwatadya. Inini ndiri kuzwa kuremerwa mufunge. Ndiri kuzwa kuremerwa ngemuzukuru wangu. Mwana wendakagara naye wachiri kubva kumusha kwavo. Saka zvinhu zvakandibata. Asi ndiri kuzwa kufara kutenda mhuri yekwapaunganwa. Kunyangwe sekuru paunganwa mufunge. Wari kwavari ikoko inini ndiri kuwatenda. Ngebasa guru rawakaita rekumira naSelina. Inini ndakanyadziswa zvemuri kuona ndakanyadziswa ndiSatani. Ngekuti handizvo zvitanga tiri kutarisira mufunge. Takanga tiri kubvira kuzwa kufara kuti Selina uri kugona mwana wedu. Ngekuti uri kutiriritirawo wana wake, kuchengeta wana wake. Kuti mangwana kwazi chirere chizokurerawo mangwana. Asi ameno Satani mupindire uyu akaita. Akuti mwanangu hapana zvekuita. Hapana zvekuita asi tiri kukumbira Mwari kuti azokunyaradze zvakazara. Isusu hatigoni pakukunyaradza mwana wangu. Asi kuti Mwari ndiye uchakunyaradza. Nekuti maitikire zvakaita wasikana we zviri kutirwadza, zviri kutishamisa. Ngepamusana pekuti apo tingongataendesawo wana wedu kuboarding kana inini ndakamboendesawo wana kuboarding. Asi kubutika wana wakanga wari kuboarding tinenge tiri kuti wakachengeteka. Wani wachengetwa kwakuzoona zvakadai. Zviro zviri kutirwadza zvakatiomera. Tiri kushaya kuti todini asi taakupa nguva kuna Mwari kuti Mwari mimi muchaita kuda kwenyu. Ngechiitiko chakaitika ichochi. Kana iye Livingston muzukuru wangu. Kuti zvinyarare zvakadai mwoyo yedu iri kurwadza. Iwe ndio uri kuziva izvi zvakaitika. Isusu hatina izvi tiri kumboziva ngekuti pachikoro takanga tisipo. Asi iwe uri kuziva muitikiro wezvakaita uri kuuziva. Kudzorera ngepako. Isusu tinotokupa mvumo yacho yekuti iwewe dzorerawo. Kuona izvo wakaitwa iwe ndio unozviziva. Isusu hatina icho tinoziva mama zvita. tinotenda mbuya mai open mashoko vataura shuwa zviri kurwadza ndiri kunzwa nematauriro ari kuitwa
Mwari ngaatinyaradze. Ndichakumbira hanzvadzi Chipo Sunwa. Handina zvakawanda zvekutaura. Chandinongokwanisa kutaura chete chekuti Mwari ndiMwari wechirikadzi nenherera. Mwari akambotichengeta naLivingston kusvika panguva ino papakasheka baba vedu. Ndiye Mwari wandinongokumbira kuti apindire panguva ino aratidze simba rake. Panguva ino ndinokumbira simba rekusimbisa mai vaya vakatipa. Vacheme netariro tiripo tichamira navo. Zviome zvirwadze sei. Ndinongokumbira simba rinobva kwavari Ishe. Kumbira zvekuti Livingston afambe murugare. Paanenge ari ikoko ndiye achaziva. Ndiye achaita kuti ane ruoko pamusoro pezvakaitika. Achada kuti ararame sei. Tinotenda hanzvadzi, tinotenda nemashoko ataurwa nehanzvadzi. Panguva ino regai ndipe sekuru paungano. Nhasi uno ndiro zuva ratagona kuchipindurwa manje. Pane zvizhinji zvanga zvichitinetsa kuti zvichafamba sei, asi ndinotenda kuti Mwari waita kuda kwake. Ati mwangu mwana haendi ega, unounganirwawo nevazhinji. Ndambonzwa mumwe mutauro wabva pana achiti vamwe vakarova vakatoshayikwa kuti zvakangopera, asi ndinotenda kuti uyu mwana uyu hama dzese dziri pano dzakatsvaga dzikarwadzikana mudzimba vakaita zvese zvavanogona kusvikira nhasi tisvike pazuva rakanaka guru rakadai izvi. Mazvita yenyu hama neshamwari dzakatora nguva yadzo dzaiteedzawo manewspaper dzichifona, vamwe vachitaura masocial media vachidi kana muchitsvaga chinhu panokuda kutaura, panokuda kuvengana, panokuda kutukana. Izvozvo zvese zvitozvibvumira nokuti zvinozobudisa chokwadi mangwana. Chinova ndo chataunganira nhasi kuti heya hezvo ndo zvazvazoita izvi, saka zvanga zvakadai. Ndinotenda kuti vanhu vese muri pano magutsikana nhasi kuti rwendo rwuya rwazochiperera pano. Takochichengeta mwana wedu, tinodara kuti inayewo uchafambawo zvakanaka. Vazhinji vati ngadzorere, asi zvese izvo ngatiti tinozvisiya kuna Ishe, nekuti Mwari vakati kudzorera ndekwangu. Imimi zvamunoita mune pamunogumira, asi zvimwe zvese izvi ndezvangu. Pauro akati ndinoita hangu basa raMwari iri, asi ndine munzwa unondibaya, handizoti munzwa unopera sei. Akapindura kuti munzwa iwo uchagara nawo, iwe ita chete nekuti ini tenzi ndinozviziva. Saka naizvozvo tinozviziva kuti munzwa urutibaya chokwadi zvakaitika. Tese tinenge tine maquestions nazvo, asi ngatisiyire kuna Mwari tichiti Baba itai kuda kwenyu. Mazvita hama neshamwari dzakwanisa kuungana pano. Ndanisingazivi kuti Livingston unogona kuunganidza vanhu kudai. Vamwe unongoigwa nevanhu vairi, asi uyu wakuigwa nevanhu vakawanda. Watiunzira hama neshamwari dzekuti tatoziva kuti ningi uriko nokuda kwaLivingston iyeyo. Mazvita yenyu murambe vakadaro, musazoitira isi tega, asi itirai noruzhinji rwose. Mazvita amana wadiwa, ina handina mazwi mazhinji ekuti nditaure pamusana pemuzukuru wangu akabata dambudziko rakadarira kuti mwana wake ndinokutaurira ndechekuti usafunge zvekutaura vanhu zvekuti dzorera. Uyu ndiye anodzorera, ndiye asaka kuti tione mwana uyu. Tanga tisina kariro yekuti mwana uyu tichamuona, asi tamuona. Upenyu hwakapirwa naMwari hwekuti ubve uchiuya kwana sekuru chichengeta vana vako, ukawadzidzisa, wakanga waendesa bhodhi namba ine hana yakasimba. Uyu ndiye anodzorera kana kuti ndiye atakukomborera. Teerera kune munin'ina wake hanzvadzi,
usawe nehana yakuti mumo wangu mwana wamai wangu wakashaika zvisina tsarukano. Igwara iro akapiwa naMwari. Mwari ndiye anoziva kwaari kuenda nekwaari kubva. Chakanaka nechakaipa ndiye anozviziva. Ndinoti ano mazhinji bate notenda mhuri dzese dzauya kotiunganira kuti ungane tichitema mwana wedu akanga ashaika. Ndiye Mwari uyu musiki wedu wakaita kuti tiwane mwana uyu. Ndinoti muzita reMwari. Tinotenda sekuru nemashoko akanaka mataura pakati pedu. Taura ndakamirira sekuru Alivi takakura tesa. Baba wakabva kumba kwawo achiuya kumba nasisi wachiri wadiki naBright. Wakauya ndinenge ndanga nda grade 4. Wakauya kumba tikatanga kugara tese nasisi. Taingogara tiri 4. Nini Bright munational leave. Mama kazhinji kacho vainge vari kuHarare. Shungu dzasisi vangu dzanga dziri dzekuti vana tiende kuchikoro tipasi. Sisi vaigara vachirova Live mumba vachichema kuti Live mwanangu, ndoda kuti upasi. Shungu dzasisi dzanga dziri dzekuti tiende kuchikoro. Even sisi vaigara vakataura vakati hanzvadzi dzangu naLive iwo ndiwe baba, ndiwo uchazondichengeta mangwana. Ndo dzanga dziri shungu dzasisi vangu. Tese naPride taigara takadaro. Asi kuronga kwaMwari nekwedu isusu vanhu dzakasiyana. Live akazobva pamba naPride vakaenda kuBulawayo wazodzoka kwatanga kudzidza paTsonga. Temu iyoyo ndanga ndakudzidza munyaka dzapana ndiri mbodi. Live pandakapedzera kumuona ndakamuona taenda kubhora. Ndaitamba bhora pana ndiri kuchikoro. Live akauya akanditsvaga akati sekuru nanzoti muri panapa. Vamwe kuchikoro kwake vachitomuseka vakati kwewo unosapota chikoro chisiri chako sei? Akati ndokunodzidza sekuru wangu. Tikagara tese kuground tikataura nyaya. Akatosvika nandiri muground term dzaakasvika. Akatondimirira kusvika ndapedza tikabuda tikataura nyaya. Munhu andisaona ndiPride akazotonyora tsamba ndaakuchikoro. Akatoti sekuru muri right here. But handinomboziva kuti kanga katorike kupedzisira kuti tionani. Live ndinoziva kuti Mwari wane maitiro awo. Nekuda kwawo Mwari havaiti madiro atoita isusu. But Live kune wese tinoziva kuti hatifaniri kutora shoko raMwari toita mumaoko medu. But Live kune wese akakontributa kuti ufe Live dzorera. Tinoziva kuti mashoko ekurwadzirwa hatifaniri kunge tichitaura kudaro. But ndikutaura ndichirwadzirwa. Live dai ndaiziva kuti pandiri kukuona ndokekupedzisira. Pamwe tingadai takataura zvakawanda, pamwe ungadai wakatonditauriwo zviri kunetsa sasekuru wako. But ndaingofunga kuti tiri vanhu vayo kuti pamwe ndichakuona kuti mangwana, kuti Live ndozokuona mangwana. But anotomboziva kuti kakarike kupedzisira. Live ndinongoti ufambe zvakanaka mwana hanzvadzi yangu, ufambe zvakanaka. Ndapedza. Charamba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, charamba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, charamba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ngatirambe ndichinamata, ngatirambe ndichinamata, gare tunamata, ngatirambe ndichinamata, gare tunamata.
Chinamata, woramba uchinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata, toramba tichinamata. Pamusoro ivese vanoremekedzwa. Ndatirege nditaure ndivhangai nemudzimai hapana zonyorawo kuti mudzimai. Ameni. Waigonawo choice kwazvo, anga akachuzawo kedha wake. Ameni. Ndini ndakatsvagirawo Livi nzvimbo patsonzo. Inini ndinoshanda paHatisel. Ameni. Ndakafunga kuti ndatsvagira muzukuru wangu nzvimbo. Zvakaoma, ndisida kudzokerera ikoko. Amen. Ndiri kuda kutaura nenyaya yaHabhakuku chapter 3 verse 17. Inobva yangotaura kuti kunyangwe mizambiringa ikasava nemichero, kunyangwe matanga akaparara zvikapera zvose, kunyangwe nevana tikasara tisisina, ivo Mwari vanongoramba vari Mwari. Ameni. Zvakaita zvazvakaita izvozvizvi, Mwari vanongoramba vari Mwari. Saka ndaimba kuti ngatirambei tichinamata. Ameni. Ngatirambei tichiziva kuti Mwari ndiMwari, havachinji. Zuro ndakanzwa rimwe vhesi rakandiitira zvakanaka. Hazi Jobho 25. Zvikanzi vamwe vanofa vaine mwongo wese. Ameni. Vaine simba ravo rese. Zvikanzi vamwewo ndo vanoperawo vasisina simba kana kuti vachembera. Vamwe vachiri nezvishuwo nezvidakadaka, asi kufa kana kwauya kunotongodara. Ameni. Ndirikunzwa kutende vadikani vese vakamira nesimba, zvanga zvisiri nyore. Ameni. Pakanzikwa nyaya yekuti wani kunotsvara mumutsakani kutsvaga mwana. Vanhu vakabuda, Mwari vava vanoramba vari Mwari, vakatiwanisa mwana. Ameni. Vakatiti aiwa imimi muchaviga wenyu, zvakadaro ndingori mwana. Ngatigashirei vadikani. Muzukuru izogashira, handiti nokuti ndiMwari. Vanoziva nzira yenhasi neyemangwana. ndiMwari. Mwari vachikudzwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Vose tinoti pamusoro ivachanda tine urombo nenguva yatiri takarasikirwa naLivingston, mwana wataiva naye. Livingston akauya muupenyu hwedu seblessing. Livingston akauya muupenyu hwedu kari kamwana kanoteerera, ari mwana asina musikanzwa. Chaasiri kuziva, mama apa ndiita sei, mama ndigadzirisa apa zvakaita sei. Takagara naLivingston for 4 years, tanga taakuti 5 years dzatanga taakupinda. Hatina zuva rimwe ratakambosimudzira kana randakazosimudzira vachandofoni kuti Livingston handinetsa. Handina kumboita zuva iroro rakadaro. Livingston akatirwadzisa. Tiri kungokumbira Mweya Munyaradzi, wanikwa uriwo unotinyaradza. Hama dzose dziri pano dziri kutinyaradza. Asi pane kunyaradzwa kwepakati kati pemwoyo kusingazokwanisiki nemunhu wepasi pano, munhu wenyama. Chironda ichochi zvoti dai Mwari wekudenga matibatsira murimi. Hatigone tiri tega,
hatina kugona tiri tega kutsvaga Livingston kubvira musi wa6 December kusvika pazuva rinonzi nhasi. Asi nokuti imimi mamuri kuchengeta hwai yenyu, ndimi makaita kuti zvisvike pazvakadai, tikasimuka tikaenda tsonzo tikanowana zvatakawana zvaireva kuti ndezvaLivingston. Asi neimwe nguva taifunga kuti pamwe asiriye Livingston semaziviro andaimuita, Livingston anga asingambofaniri kuita zvakadai. Hopu yakambovapo, tikati magumbeze pamwe akabiwa zvakawanikwa, pamwe zvakabiwa, asi taingoti Livingston achauya kumba. Mailiviwe Livingston achauya. Livingston ari kuuya nerimwe zuva, asi hazvina kuita sekudaro. Takamirira from December kusvika pari zvino nhasi. Tiri kuradzika Livingston panguva yakaoma kudai, panguva iri kurwadza. Tinoti Mwari wekudenga aramba ari kunyaradza mhuri yekwachanda, mhuri yekwatadya, mhuri yekwapaunganwa nekubatirana pamwe. Hapana chakaitika changa chisina mumwe nemumwe aripo. Vese vehukama vakauya, tikange tiripo, tikakwidza tese makomo. Tinorangarira umwe musi tiri kuti mailiviwe, mvura iri kunaya, tiri kudzika muKrisimasi pasi kune matengi emvura umu. Tikati kuri kuyerera Mwari uyu haasi kutiona here uyu. Mvura iri kusvika muzvidya medu umu. Tikati aiwa Mwari ane chekuita nazvo, kurwadziwa kwatiri kuita uku pane chatiri kuda kubata. Asi zvisinei, kufamurawo waMwari, nguva ndeyaMwari, nguva yekuenda ndo inosiyana. Ndinotenda neiwoyu mukana mazviti hama dzose dzauya kuzotiputa pazuva rakadai. Ndinotenda machechi ose ari pano. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Tinokutendai mai makadi vatendi vaMwari. Nendamu yatinayo panapa yemuzukuru wedu Livingston iri kurwadza ende inorwadza. Dai anga ari mwana wako unorwadziwa zvekuti. Zvakaitwa navanhu ava ndezvechibhinya chaizvo. Saka zvine hazvo. Saka kana ipo pakati pedu pana atotumwa unzenda undoita chibhinyawo chekuti chikunzwa kuti zviri kudii. No problem. Zvakanaka zvauri kuita, asi zvinotirwadza zvakaitwa Livingston. Kuraiwa tingati sekitsi sebonga. Asi Mwari ari matondero ake anoita. Saka zvisinei, imi makatocheka Livingston kuti mudyai. Ini chakandishamisa ndechekuti kuchikoro kunonzi kune chechi yechikoro yevana vachikoro. Mufundisi kutadza shuwa kuti mai Livingston mafirwa mwana ari kushaika. Saka sori zvinoita mafundisi yazve, but wafundisi vasvikana kumboita. Saka zvoratidza kuti ava vanodya vanhu. Zvisinei hazvo, ngavadyawo zvekudya kauchiti une mishonga unopera munoziya. Saka hazvinazvo basi. Saka Livingston zvauripa papa, kana mapfupa ako ese aripo, kana asipo, vakatora vachiita zvavanoita ngavaite. Asi Mwari ane matongero anoita. Mwari ndiwo munhu wese, ndewedu tese, unga uri muroyi, unga uri mbavha, unga uri chipa, ndewedu tese. Saka itai henyu zvakanaka Livingston, wofamba zvakanaka Livingston. Vatsvage vanhu ivavo kuti uyai kuno, unofanira kuita muchato nawo, kuti ndoda kuchata. Chata. Kosa ashaka kuchata mukomana. Asi chikumbiro chenyu moti mubereki unoti mwana wangu anoda kuchatawo, anoda kudini? Anoda kuchatawo. Anodawo mhuri yake, chechi, saka hazvinazvo basi. Zvakanaka zvamakaita hazvina basa. Vanhu vanozopedzisirawo zati akuda kuuyawo kurufu ikoko kuzochema nesu, asi vairamba kuti tsvage mwana wacho. Ivo vakadya havo kuti haro. Saka idyai zvimbirwai stereke. Zvakanaka, handiti kune lacto. Saka ndiyo lacto yazvo. Idyai henyu. Hazvinazvo kushata. Pakanaka, famba zvakanaka Livingston. Vaenda nawo kuti ngatiende ndakuda muchato. Bye bye Livingston. Tatenda. Mwana
mukuri ndiwike muponesi dakara kwanyarara munonditungamira umusha wekudenga ndiwichidziviriro akuchina zvechimwe musandisiendeka tenzimunigatsire tusimbira kunewi rubatsiro zvevangu unifukizeini nemakabviro yenyu ini kristu ndinoda zvese zvounonipa simudza vaputika rakanyiwa nomwana zitarinyonoyera ini neganashata lazara ngezvitema mazara ndinemutsa mutsa kunewi wekuchinesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetimbere umbenyu inda mumoyo wangu rirambe zviwerera kuzondipa upenyu. pamusoro isangano dzvene raMwari ndasimuka pamberi penyu kuti ndizotenda pane basa rabatwa pano rataunganidzirwa pano. Kuungana kwataita nhasi kudai kune vanhu vamwe vanoti pachirungu mabackbenchers anenge akanyarara rumashure ariwo anenge aronga. Ndina baba vanonzi baba Karadza vaifundisa paSlyMedia Sonzo, aiwa teacher kuna Livingston, achiti futi ndiri shamwari, ndandiri shamwari yaLivingston, but iye akazobva akaenda kuAmerica. Ndizvo akaenda kuAmerica, aenda kuAmerica akati kunyangwe ndakure ruoko rwangu runofanira kunga ruripo pakubatsira Livingston kuti avigwe zvakanaka. Ane mari dzaakabvisa akati ndakusosawo mari kune shamwari dzangu dziri mhiri kwemakungwa kuti dzitibatsire kuti tinge tichiwana mavigiro aLivingston. Saka iye akatsvagawo mari dzake akatumira mari dzacho kuna mai Livingston. Mai Livingston vakati mari vadziona dzichibva ipo. Uye ndinoda kutendazve mukuwasha tiinaye pano tingada tiri kuti zvino Livingston wacho hongu taunganidza zvese. Ko Livingston wacho tomuchemera murodhi here, tomuchemera pai. Kuna baba namai Junga vanova kwasha wapaungano wakuru, ndinoronga kuti wapaungano wacho wasipo. Vakatiwo uyu ndisekuru wangu, uyai naye pamba pangu, ngaabude mumba mangu, tinomwika tichibva ipapa. Saka taungana pano, takaungana pamba pavanjunga. Vazhinji vangada kuziva kuti vanjunga vacho ndevapi. Ndifunga vataura panapa vachiti iwe dzorera chichi namai Junga vacho vari apa, ndivo vaita kuti tikwanise kuungana pano. Ndoda kutendai hama neshamwari mese nerudo rwenyu. Hamuna kuda kuneta ba kana kuti mutaure kuti ndezvepasunwa ndezvepapaononi. Mufungeta pane chimwe zvakamboitika. Taenda kuSonzo takabvunzwa mubvunzo naye papaungano chamukumba wawarira pamwana uyu akazodzoka akunyara wanzi kuti shamwari hazvireve kuti kana mwana adai anoshaya hama. Unadzo hama, saka uri kuona tauya kudai tiri madzisekuru acho. Ndopa kuzotanga kutsidzikama kwemunhu kuti ina mutauri nechichi zvakadaro, asi handizi kuti angada kuti vhundutsira here kana kudii. Asi vanhuwe musazodaro. Kana tichikupai vana kuti mutichengetere, tinenge tine trust uye munenge makaadvertisa kuti munozvigona kuchengeta vana. Zvakafanana nemunhu anoendesa munhu kuchipatara. Tikaendesa munhu kuchipatara tine hope zvinozoitika zvaitika, asi munozwa kuti zviri nane tamuendesa pagenerali, zviri nane tamuendesa pakliniki yakati.
ndokwatinenge tinotarisire kuti upenyu hunowapo nesuwo upenyu taiti mwana wedu hunoumbika paSlyMedia Stonzo asi zvisinei ndozvo zvakazoita hazvo. Ndinokutendai mose makwanisa kuungana pano mashingirira zuva mashingirira mukasiya mabasa enyu namangwana musazonete vanhu vedanga mvura nevanhu vari kunzvimbo dzese dzakatipoteredza idzi. Ndinokutendai zvikuru murambe makadaro muine rudo irworwo musazonete pamuzita raJesu Kristu tenzi wedu. Pane chimwe chinhu chinotisimbisa zviri nani nekuda kwokuti patinorwadziwa shuwa pamwe pacho tinotaura mashoko nekuda kwokuti tiri kurwadziwa, but pane rimwe shoko rinobva kuna Mwari rinogona kutipa hope munguva dzakadai, rinogona kuti ritiite ritinyaradze yatitika panguva dzatinenge tichichema tichirwadziwa. Saka panguva ino nguva dzedu tichinadzo one ndo patiri kubva panapa. Saka regai tiite kuti panguva ino ndipe mai chidongo vari pakati pedu vataure pakati pedu timbosimbiswa neshoko raMwari. Handiti katenzi bamwe vadzokera tenzi vatendi wenyu vazarande zviwi vashoma vakamira murufaro wenyu mutsanyi vakarara chema yivamuke vanoyera gavati tenzi waswedera mwenje yenyu ipfute zviuno zvitsungwe. Alright, ngatinamatei. Baba vari kumusoro kudenga, toda kuya pamberi pechigaro chenyu tichikumbira mweya wenyu mutsvene uve panzvimbo ino. Idi chekutaura pamurandakadzi wenyu hatina, asi imi Mwari munaro shoko rekutaura pana mai vaLivhi. Tibatsireiwo masikati ano Mwari, isingova midziyo yamuchashandisa kuda kwenyu kugoitwa mugonyaradza mai vaLivingston nenzira yamunoda imi. Zita renyu rigokudzwa nokusingaperi. Amen. Kati pemasikati ano ndakambotaura marimwe nezuro marimwe zuva ndichiti ukanzi nyaradza mai Livingston ini shoko rokuvataurira inarina nekuti mubvunzo wavanondibvunzai wani muri kundiudza ndazvinzwa kuti ndinyarare. Mwari vaneni but mune vana venyina handina wangu. Saka uchaona tine vanhu vakawanda vanofunga kuti vanogona kunyaradza munhu. Nditi muteerere zvakanaka vana vaMwari, hakuna anogona kunyaradza kunze kwaMwari mweya mutsvene. Isu tose tinogona kupotsa tataura tikataura mazwi anosvika pamukadzi uyu kupotsa ada kufaona iyi. Why? Nekuti tinoshaisha, tine miromo ine tsvina. Rimwe zuva Isaiah unototi ndiri munhu une miromo ine tsvina. Mwari ndibatsirei. Isaiah ukamutarisa kuna chapter 1, chapter 2, chapter 3 waitodaidzira vane nhamo vano vakadzimba, vane nhamo vari kurima minda, iye anga asingaoni nhamo yake. Why zviona ari mutsvene? Mukatarisa Isaiah murume waisvikirwa neshoko raMwari kuti riende kuIsraeri, but akarivara kuti kuva mutungamiri kana kuva muprofiti kana kuva munhu anosvikirwa nezwi raMwari uri mutadzi. Amuri parecheche yaMwari. Tina vanhu vanovarairwa mukati meupenyu hwatiri kurarama. Wanoti kana apfeka uniform yake ona sekuti iye apa atmosphere yakasiyana nevamwe. Muri parecheche. Mwari ngatiitire nyasha masikati ano, ataure nesu nenzira yekuti murandakadzi waMwari uyu patinobva kumudanga mvura uku mweya mutsvene unge wagara pamusoro pake, atiratidze zvatinofanira kuita. Ndosaka shoko raMwari rotidzidzisa rotiye tidzidzisei, ndiDhavhidhi unodaro, tidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu,
tizviwanire mwoyo wakachenjera. David ndiani? Murume anonzi David ndiye uya wokuurayisa Uria. Uria afa ndokutora mukadzi waUria. Izvo waiva neruchiva nemukadzi waUria. Kwakutora mukadzi daakangosiya Uria ari mupenyu. Amuripo here? Variku vakaurayiwa chero mushoko raMwari vachiurayiswa nekuda kweruchiva mukati menyika ino. Handichatyi imbwa inoruma pamba pakanyorwa kunzi izvo beware of dog. Handichatyi ndakutya munhu akanditarisa. Handichatyi shumba. Shumba yatova nani nekuti pamwe inonditiza, but ndakutya munhu wandinodya sadza nani naye mukati mekurarama kwangu. Dai Mwari atibatsira mukati memasikati ano tidzidze zvinoda shoko raMwari. Musoro wangu wenyaya yemasikati ano uri kuti iwo tenzi kwozova rini tiri musituation dzakadai. Kusvika rini Mwari mukateerera every day kunobuda nyaya kwakati kwazopindirwa vanhu mudzimba vazorobwa vaingwa vakaurayiwa kwakati. Munza ndakabatikana ivi nemurume uya wokumarondera chaakaurayirwa 1000 US. Upenyu watodi watoenda. Mukadzi kwakusiya asungirirwa netambo yebhutsu pagumbo remubhedha. Vana vasungirirwa kwakukasika kufutunyura kwakubuda panze kwakutora foni rimomo mababa kwakunofonera maneighbors tiri pano takombewa baba vatori mumba namai vakasungirirwa istatiza. Tiri muri kurarama munyika ine vanhu vasina hanya neupenyu hwoumwe munhu. Dai Mwari atibatsira masikati ano. Imboenda bana Titus usati waenda kumwe kwese. Titus chapter 2 verse 13. Titus 2 verse 13. Yes. Takatariro inofadza nokuonekwa kwakubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu. Panapa tukanzi panapa neshoko raMwari takatarira tariro inofadza. Ukaudzwa kunzi izvoni uri kuda kuenda kuUK chero kuchine 7 months unogeza ugogeza nekuti tariro yau inaita sei charuma ndokumbira uya pano amanga ipa charuma bebe tirove tifambe nekukasika. Mukatarisa tariro iyoyo inokupa zvezvokuti nyangwe nyaya muchitaura nevamwe panyaya kwauri unopedzera wakuonesa nyaya yekuti tapedza kutaura kamaibhure asi ndiri kuenda kuUK. Kwauri wapiwa chinhu chaungosina tariro pachiri. Hatiritesere vana vaMwari. Mukati mako une chinhu chawakatarisira. Zvikanzi panapa masikati ano tingatarisira zvose but tiri panyika ino. Nyangwe ndikapiwa tariro yekuenda kuUK, nyangwe ndikapiwa tariro yekuenda kuSouth Africa, nyangwe ndikapiwa tariro yekuenda kuAustralia, but we still tichiri munyika ino inourayiwa vanhu. But panapa shoko raMwari rati takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi Jesu. Pachaonekwa Kristu achionekwa charuma. Hakuna mabhokisi achatakura. Hakuna mochari. Ndiri kuti inini vanhu veEcoSure kana vari kuita kutenderera vachinonoka kutora zvitunda nguva yavo iri kupera. Nekuti anouya unouya uchaskovhara rufu nekuti ndiye upenyu nekumuka. Tariro yedu ndekuti Jesu ngaachiuya makuva arege kuvhurwazve. Mumwe muimbi unoimba wekwedu unotiye vanochera makuva vari kungochera dzimwe nguva nderangu dzimwe nguva nderako asi kana riri rangu ndagadzirira here nekukasika nditeererei vana vaMwari. Makuva achacherwa. Jesu ndiye uchayoti ho hanewo nguva yaringana yekucherwa kwamakuva hakuna guva richacherwa. Why? Nekuti wakafa iye akamuka akati ndini kumuka neupenyu. Famba munhu waMwari. Mika chapter 2 verse 10. Simukai muende nokuti haizi nzvimbo yekuzora pano nemhaka yetsvina inoparadza nokuparadza kwakaipa kwadzo. Ndosaka tiri kuti masikati ano vana vaMwari kwozova rini tenzi tiri munyika ine tsvina. Itsvina inoparadza. Ndichikura charuma kuHarare uko muna First Street maisaendwa deswana kapuracha vana pombi yavhara kwakusingapindwi
kwaipindwa nevanhu vatiri kuti nhasi ndo dzinonzi ngwere ndo vaipinda nemuna first. But nhasi ukaenda muna First Street muHarare muri kuyerera sewage yakufamba irimo. But kare kwaisabvumirwa maibhude imi vatema imi vakatokangauka zvaivanana vaitongonopinda nepo imi vatema vaisabvumirwa zvikanzi simukai chaita kuti tisimuke nekuti ina haisi nzvimbo yekugara. Nai makambomuka mutare yakadai ichiita kunge muri kupinda murwizi. Nyika yatiri kurarama yamazitye vana vaMwari. Haichaiti kuti varayirwe kutambarara kukanganwa kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Yakutsvaka vana vaMwari vanotsvaka Mwari mumweya nemuzvokwadi. Haichadi vanhu vanofitwa neuniform dzekuchechi. Yakuda vanotsvaka Mwari mumweya nemuzvokwadi. Notona mai vapfeka uniform yeruwadzano vakudaidzira mugonditarisira pamba pangu asikana mai vai vari kudzitarisai pamba ubva vadaidza mai ndingeende makachena toti ndinopfuura apa munopfuura apa kudii Jesu abvati vakakomborerwa vakachena pamwoyo nekuti vachaona Mwari. Hakusi kutsvakwa kuchena kwekuchenaka kwehembe yekunze isikanatireva kuchena munenditarisa mechi mukatarisa mamai anoda kunaka anoda kuchena makambositarisa hakuna anotora hembe yesiketi yegreen voisa blouse rered voisa hete kana dhuku rered mambozvionawo zvinonzi mai avaita Christmas tree. But sevana vaMwari tiri maChristmas tree pamberi paMwari. We don't match God. Tinonyeperana. Ini ndiri mukristu ini ndakazvarwa patsva ndepapiko mai kuri pamakazvarwa patsva kana mamira pakutuka bhaibheri iduku mashoko amunobudisa saka makazvarwa musi wechingani. Ndakateerera vamwe vakati sativerengi bhaibheri munya imi ndiri kuva kufamba iwona ipapo ini hanzi hativerengi bhaibheri nekuti bhaibheri chii munya chinonzi munya chii nai munya chimbwe chinhu chakarara. Saka inewe kana bhaibheri riri munya newe uri munya nekuti wakarara hauna uberekwa nhasi. Eka endi munya akakumusha tinorasa here baba munya tinomuka totogarira toita simba toenda kumunda. Saka iwe wako munya waunozoona pashoko pakuverenga bhaibheri wamunya mandoyi mweya wakakugara ngaubve nezita raJesu. Verenga shoko raMwari nekuti John unototi iye wakakomborerwa unorava kana usingaverengi usanyepera vana una chikomborero. Hakuna ari kukomborera ndiye akakunyepera kuti bhaibheri munya. Famba shamwa Jeremiah chapter 8 eka verse 15. Famba Takanga takatarisa rugare asi hakuna chakanaka chakasvika. Takanga takatarisa nguva yekuporeswa asi tarirai takavhundutswa. Upenyu hwatiri kurarama ndokurarama tiri masurprise every day. Vanhu makamuine tariro gore rose muchiti Livhi uchauya netsoka dzakachita sei achifamba tichamuona Livhi. Kana mai vaLivhi vanogona kunge vakatombotenga hembe vakaisa paside vachiti mwana wangu ndine tariro yekuti ndinomuona. Tarira tavhundutswa. Satani une dambudziko rekugara akatiisa pamasurprise all the time. But patinorarama tiri mumasurprise tadii kugara tiri pedyo naMwari. Muimbi wekwedu wati pedyo nemi Mwari pedyo nemi kana nedambudzo riri. Kunyange uri mumatambudziko vana vaMwari gara uri pedyo naMwari usaenda kure naMwari. Kunyange uri murufaro gara uri pedyo naMwari usaenda kure naMwari. Kunyange wasangana nezvawasangana nazvo usaenda kure naMwari. Zviri nani uende kure neshamwari uende kure nehama but iva pedyo naMwari. Tine madzenga anozungaira kuenda kure naMwari woita pedyo neshamwari. Pekupedzesera shamwari dziye hadzidi kana kukuona mumaziso nekuti hauna chaunovabatsira. But kana tiri pedyo naMwari Mwari hatisii tiri tega. Ndiye unotitaurira usatya nokuti ndinewe, usavhunduka nokuti ndiri Mwari wako. Ndichakutsigira zviro kwazvo neruoko rwangu rwerudyi. Hakuna mumwe anogona kumira newe kunze kwaMwari wokumusoro kudenga. Mai Livhi tichaenda kunosiya mwana wako kumarinda uko.
mwana uyu haana kudenga kwaaenda uyu. Tiri kuenda kundomusiya kusvikira Jesu paanouya aridza hwamanda. Ndiye achamutsa Livhi. Kana Livhi wakafa achiita zvakanaka. Daniel unototi iye vamwe vachamukira kukunyadziswa, vamwe vachamukira murufaro. Ndiri kuti masikati anoteerera mari idzo dzandanzwa dzakawanda parufu nenge ichinzi nyararai. Muri kumutadzisa kufamba imikani. Nai baba, kumba kwenyu makambofamba makarara here? Pane wakambofamba makarara? Imi ndashava ndateerera apa. Ndiani anoda kuteerera kaneni? Nditsanangure nyaya ndinoda kutaura iwe charuma iwe. Uya kana to anjunga aende. Anjunga. Uya pana munhu waMwari ndikuteerere. Manya. Manya sawira wangu. Manjunga Zambia renyu riri kure. Ndokumbira ane Zambia riri padhuze. Kandai kuno. Kandai chero rauya. Tunga shamwari ndinoda kuurara. Zambia. Ore ndotsorara kuamana. Ndakandara. Warara. Ndovisa eti. Junga, ndinoda kuteerera my instructions andichakuudza. Tsaura ino. Ndinoda kuti ufambe. Makumbo acho ari kumashure. Uripo here pfungwa ndinoda kubudisa nemari idzo dzatinoparidza pamakuva kuti vanofa vanoenda kudenga. Famba zvakanaka. Vanjunga vapenyu vari kunzwa zvandiri kutaura. Vataura kuti handigoni kufamba. Saka Livhi muri kumuti famba anofamba achiende. Muri kuona here mari idzo dzatinonyepeswa naSatani. Tiri kutaura kumunhu mupenyu uyo ari kundinzwa uyu. Ndamuti mukaufambe ati ndaita sei? Ndatadza kuisiwa vhangeri tinoparidza vhangeri rekuti wakafa ari kuenda kudenga. Ari kuenda kudenga nei? Iye akarara. Waita akusha Mwari baba. Jesu akati ndichadzoka. Jesu wakati ndichadzoka. Kana ndadzoka ndichakutorai kuti pandiri nemi mugovapo. Masikati ano ndovhangeri ratinaro rekuti kana vanofa vanofanira kufira muna Kristu. Kana wafira muna Kristu une passport yekuenda kudenga. Ndakasvika pane rumwe rufu pari kuimbwa mushandiwa dairai musatenge musingazive mushandiwa Mwari izorora zvino wakarwisa wakakunda bida muzorore. Maikuru munoziva kuti vaiimbirani? Vaimbira pfambi. Pane pamwe patinoshandisa nziyo dzaMwari dzine mari idzo torega. Munoziva vanhu kana anga achiita zvinhu zvake muregere aitirwe zvinhu zvake nekuti ndokwaanga achifarira. Makuda kuzomuita mutsvene. Teererai vana vaMwari, n'anga chaiyo ikafa nhasi. Chero mukabvarira bhaibheri rese iri mukaripedza muchimuputira haatendeuki. Musazonyeperani. Uko ndokunonzi kunyeperana, muchivharana. Mwari haavharwe. Munogona kuvharana ivi asi Mwari hamumuvhari. Hazvina basa kuti zvazvakamira sei, aityiwa sei, aichengeta mai sei, as long as anga achiita zvisingadiwi naMwari. Hazviiti chero mukambiimbira mushandi waMwari haatendeukiri mubhokisi uko. Kana atofa zvavharana. Famba munhu waMwari. Tanga takatarira nguva yekuporeswa asi tataona kuvhundutswa. Upenyu hwatiri kurarama nhasi ndewekurarama takazara nemasurprise. Paunenge wakafunga kuti izvi mukatarisa mai vaLivhi vanga vari kuti aiwa izvino ndakunochaisa. Livhi akapedza chikoro, ndaanewo murume wangu wandinochemera, but nhasi mai Livhi misodzi inoramba iripo. Nekuti wakaipa ari kutiteera usiku nemasikati. Hatisi shoko raMwari rotiro wakabva kudenga njunga akatsamwa kwazvo woko iwe nyika. Iwe ndo unoita kutamba naye Satani dzokera shure. Aiwe kani wadya matemba akusvinura mudumbu wotaurira Satani. Asi Satani wekumba kwamai akoka ndiSatani akabva kudenga anokuziva zvakwakaita. Pane pamwe patinotaura vhangeri rekuda kufadza vanhu tichinyepa. Ngatidzidze kutaura chokwadi chigotisunungura. Isaiah chapter 24 Famba. verse 4 19 na 20. Nyika inochema nekuoma. Pasi pose panopera simba nekuoma. Vanhu vakakudzwa venyika vanopera simba. Verse 19.
nyika yaputswa chose, nyika yodedera chose, nyika yozununguswa chose, nyika ichadzedzereka somunhu wakabatwa, ichadengenyeka sedumba, kudarika kwayo kuchairemedza kwazvo, ichawa ikasasimukazve. Iwo yabanje wazvimbirwa nendombi dzekuba kwako. Tiri kugadzirisa, munogadzirisa iwo zvenyifatikire. Chamunogadzirisa chii? Zvinganzi nyika yazunguzika, hakuna achaigona. Akasika nyika ndiye achauya kugadzira nyika yake. Hakuna anogona kugadzira nyika iyi. Iye zvinomukatarisa makoronga machema nawo kangani. Makore mangani muchichema ari kugadzirwa. Kusvika Jesu auya ndiye achauya achigadzirisa zvinhu zvake. But vanotenda muna Jesu pavanoona zvichiitika, vanoona mharidzo yekuti idi nekukasika tiri kuenda kumusha. Ndosaka tiri kuti tenzi kozuva rini tichiramba tiri mumatambudziko akadai, kozuva rini tichirarama upenyu hwokungofema mhepo mazuva ese tichingorwara. Mukatarisa vanhu, covid yakauya ikavhuvhuta, covid yakapenga, asi iwe yakakusiya uri mupenyu. Bvunzo wakagara naye sei wakasara pacovid? Mwari kukuchengeta mucovid kuti uite benzi, ndizvo. Mwari kukuchengeta mucovid kuti uite misikanzwa inopfuura yawakaita mucovid. Mwari ngatiratidze vana vaMwari. Mwari ane hanya nesu kuti chengeta mucovid kuti tipupure zita raMwari. It's high time kuti nyika yose tingadai takuparidza vhangeri kupfuura kuparidza kwatakaita kare. Nekuti pane zvatakaitirwa naMwari muupenyu. Covid yaita semutsvairo, haina wayakasiya, but iwo wakasara. Vamwe vakavhara madhoo, hakuna dzangonherera, but iwo uri mupenyu, uri kuona vana vako, uri kuona mukadzi wako, uri kuona murume wako. Wapedza izvozvo wamuona murume vamwe varume panapa. Inyasha dzavanoitirwa naMwari. Dai pasina nyasha, vamwe vangadai vane maburi pahuma ekungodhokonywa all the time. Iwe ndikwanire mai vasinawo kukwana, vane vachidhokonyawo murume asina kukwana. Mwari ngatiratidze zvatinofanira kuva. Nyika iri kudzedzereka, iri kuita semunhu akadhakwa. Why? Nekuti vanhu vakakanganwa Mwari, vakafunga kuti ivo ndivana Mwari. Shoko raMwari robva rataura kuna mabisa rema50 vhesi ya21, wakaita zvinhu izvi ndikaramba ndakanyarara ukafunga ndakafanana newe. Mwari anokusiya baba, muchinoita upombwe hwenyu, muchinorara nepfambi yenyu mumauswa umu pane nyoka. Mwari otopemhena nyoka maidzemu oidzinga, monyatsoita zvamunoita. Iyo nyoka yakagarako yakakurindai. Mwari akati ndakanyaramba zvangu ndakanyarara. Vana baba vanopfuta mbanje dzavo, wauya woshungurudza vakadzi vari mudzimba. Mwari anoramba akanyarara zvake. Ungadai wakaita benzi kare kare, but Mwari akakuchengeta kuti zvimwe zvisadzoka. Tina namai mapenzi asingazivi kwaari kubva nekwaari kuenda. Vanongofunga kuti kungomuka ndizvo ndinonzi mai, but Mwari anoramba akaita sei zvake, akanyarara. Nditeerere, nguva ichasvika Mwari achaita zvaanoda pauri nemisikanzwa yako ukuratidza. Idi famba muna Mwari. Mariro aJeremia chapter 5 chapter 5 verse 2. Nhaka yedu yaenda kuvatorwa, nedzimba dzedu kunovo kumwe. Ipapo ndionewo marendrod pana, ndione ndokumbira marendrod anoziva kuti ndine mba yangu inotini. Vakutyasimira maoko. Alright mama, muimba ndeyenyu kaimi. Mukasateerera kwasapurutendedzi uko, vanokuchengetai vachikusekererai. Vanoita sei? Vanovhara. Saka chamuri kuti muri rendrod chi? Zvikanzi nhaka yedu yaenda kuvatoro. Taavarombo, kwete kuti taifanira kuva varombo. Tiri varombo nekuti hatina kuteerera Mwari. Famba nevhesi yako vanzwi nemvura munobhadhara. Tiri nherera navasina baba. Madzimai edu akaita sechirikadzi. Vana baba vari UK, mbai vanosara nevana kuno. Endei. Takanwa mvura yedu tichiita zvokutenga nemari. Endei. Huni dzedu takadzitengeserwa. Iri gombo raMwari. Vanotema maibhure munofa nenzara vakatakura svingwa vachidzika kudai kana musina dhora bheji.
munofanira muchidziona muchidzichokorera ndadzipuwawo zvangu haupuwi nekuti vanoda kuti utenge hauna chako but wapedza izvozvo ndine zvinhu zvangu ndezvinhu zvangu mukadzi achiti ndine zvinhu zvake anazvo muregei nezvinhu zvake asi kuri yazvo muri kufunga ivi ane zvimwe zviri kuseri kwezvinhu nekuti kana iri imba haisi yake ndeyasitikanzewe kana ukasateerera sitikanze anongoti come out okay agedi rake iwe wakafondoka makore mangani uchishanda wasvikokirwa imba yawo kufunga kuti ndeyako bhabheri roda kungokutaura kuti hauna chako panyika panapa ndosaka muchiimba rwero rwokuti hatina musha pai hatifari kuva pano toipedzisa famba vanodzingana nesu vari pamitsipa yedu taneta hatine zororo wapedza yatopera zvikanzi vanodzingana nesu taneta mukatarisa vakomana vakazama kuda kukopa vhesi vakaenda musango kundorwa hondo vachiti tiri kurwira nyika yani nanhasi vari muta mumatambudziko asi kurwa vakarwa pandiri kunomira muraini rekubhadhara kwasapuritendet naexcombatent anenge arimo achitonziwa next asi akanorwira nyika ipi ari kutonziwa next daiye arimo next hazvina kuti unonzani ndakatarisa tiri kutauti kuharare uko ndikatarisa mbinga dzemuharare dzine mari charuma ndakatarisa tiri muraini rekwasapuritendet vane mari vanomira muraini rekubhadhara imba vari kuparidza kuti hatina chedu panyika ino chatinacho kana tiine tariro yatakatarira yekuonekwa kwamuponesi ndo chedu chatine tariro nacho zvimwe zvose hazvisi zvedu famba muna wamwari Revelation chapter 21 verse 3 ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti tarirai tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu iye uchagara navo right ndidzoke pairi apo famba ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti tarirai tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu iye uchagara navo iye wachava vanhu vake Mwari amene uchava navo ave Mwari wavo mukatarisa pada panyaya iri kutaurwa naJohn zvikanzi tebhanekeri ichadzika kubva kumusoro kudenga yodzika panyika inoi yadzika Mwari maibhure zviri kutaurwa ndezvokuti makagara apa Mwari akagara apa mazuva ese hamuitiwo kudaidza zvamunoita makagara mumba menyu munoti Mwari ndiri kudawo switi okupai nekuti munai muri mese iye zvinokangandika makanamata ndizvese here zvamakapindurwa but Mwari ari kungotaura pfungwa yekuti achagara nesu kana tabva munyika ino yechitema uchava nesu rega ndingokupai mufananidzo pfungwa yatiri kupiwa zvikanzi tebhanekeri tinenge tiinayo panyika ino iye zvinoti mukatarisa upenyu hwatiri kurarama vane mari havagarire vasina mari mambo zvono vane mari vanogara kwani vasina mari vanogara kwani but pfungwa yekutaurwa neshoko raMwari ndeyekuti tose kana Jesu auya tichaenzana chichatienzanisa muchinjiko kana tatenda muna Jesu tose takafanana hakuna mufundisi hakuna murume hakuna mukadzi nekuti tose takafirwa naKristu kuti wane upenyu usingaperi pane pasina nguva yekudadirana panenge pasina anonzi ane mari uye haana mari tose tichagara naMwari wedu tichipupura kunaka kwaMwari mazuva ese eupenyu hwedu nekuti tinenge tiinaye ndikangofunga bedzi kuti ndakumboenda kuna Mwari ndofunga yezvinoizvi Mwari paari ndikanomutsvaka apo ndonomuwana Mwari zvikanzi tinenge tiinaye pose tichimuona tichitaura naye iye zvinotoenda mumakomo noti barabada Mwari vekutenga Mwari vekudenga ndakasvika umo wachitare kuombera maoko naini Mwari anenge akatarisa zvake kudenga kuti ndomwe namwe andinoondeswa inini Mwari anenge achiona dhirama nemanamatiro atinoita vamwe vakamhanya Mwari anongoti chandakapara chikuru ndakasvika kure imwe chechi yachitora mutsvairo achitsvaira Satani buda Satani ungabuda nemutsvairo imwe uno uchiti wapedza izvozvo unoti kana wakutuka vanhu
unoita seuri kuvereka bhaibheri iwe hauzivi kana genesis kwari oita utsvaira mutsvairo wako uyo wambotsvaira tsvina yemva ndoungatsvaira satani haibikani mutsvairi wekumba kwako wambotsvairisa weti yemwana wako ndounofungira kuti satani anotsvairwa nawo iwe usatambebaiyo usajairire mwari kudaro iwe mwari atiratidze zvatinofanira kuva vana vamwari famba shamwari. Revelation chapter 22 eka verse 3 eka hakuchavi nechinhu chakatukwa eka chigaro chovushe chamwari nechegwayana eka chichava mukati maro varanda vake vachamushumira vachavonekwa chiso chake. Verse 4 uye zita rake richava pahuma dzavo usiku hapuchazovipo havatsvaki chiedza chomwenje kana chiedza chezuva nokuti Ishe Mwari uchavavhenekera vachabata ushe nekusingaperi-peri. Vhesi ratikorufu ivhesi ndoifarire. Haleluya. Zesa nhasi inotidadira izvo zviyamuka ichiendesa magetsi but Jesu wedu ngaauye nekuti Jesu achava chiedza muupenyu hwedu. Kunenge kusina usiku kusina masikati Jesu chinenge chiri chiedza. Teererei vana vaMwari zvakanaka mukatarisa izvi zvinezvi kuenda kuchipatara munhu anorwara ndiye akutopfumisa vana chiremba nekuti andaiwa kuudza kuti makandinzwani kuti ndakaita PhD in medicine isaifi $100 mapedza kuisa $100 otaura kuti chipepa chake kwekwe chienda ifamasi yakati famasi yaari kutaura ifamasi yekuba kwama yake mukore uno inetiweki yei yemari muri pairi vana vamwari imi mamupa 100 monopa munin'ina wachona 700 madzenga apa atadza kudya angodya angoita tandaza puza pakudya pauri kudaro uchingodya chero zvese uri kugadzirira vamwe vanhu kuti vatenge mota dzine mavhiri kuseri pananzwera vana baba muri kugadzirira vamwe kuti vapfume zvikwama zvavo zvifute chako chione zvikati but Jesu auya zvose zvichabhera. Kune kusina zvipatara kune kusina kana dambudziko kunenge kusina zvikati tichagara naJesu nekusingaperi. Ndosaka muri kuona tichikwama tichitange mapenzi tariro yedu ndeyekuonekwa components kana Kristu aonekwa isusu tochifamba tichidada tichiziva kuti ruponeso rwedu rwauya. Ndiri kuti masikatani usapenge but ziya pekupengera. Tiritesere vana vamwari kuna vamwe vana mai vekuti haasvikirwi anosvika ega. Kana kwaedza vanhu vanoita kuedza sevari kuedza save kuda ngovati mangwanani beti marare kuti vangonyemwerera kuti amhoreswe zvega anogara akakwindimara huma yakarimwa mihomba imbamba iri wauya kuno kana akucheti Mwari vakanaka Mwari mwana anonaka pabenzi here vana mai vazhinji vanoda kunaka kunesu vafundisi asi kumbaibhira mumwe munyori wotiye when you see them holding their Bibles when they are in the street they are street angels but when they are at home they are home devils. Nakaikumba imi maimi kuti shoko raMwari riparidzike zviri nani. Nhasi mukatarisa kumachechi kwakazara vakadzi ngei nekuti vakadzi tinonakira kuchechi asi kumba tiri mabhini. Wanyarara manje wakuziya nyaya danga ndataura zvovakume mahame naangadai awanda munhu anonaka kuchechi mufundisi vakadiko mama vakadiko kana vagumba yemi dya izvozvo ndini mai pano iwe noswera uchizviintrodusa mazuva ese tinozviziva kuti ndiwe mai vepamba. Mwari ngatibatsire. Ndosaka tiri kuti masikatani tenzi kwazova rini tine upenyu hwaubenzu tine upenyu hwaubhinyawo tine upenyu unoita kuti shoko raMwari ritukwe. Dai Mwari atibatsira kuti Kristu chedu chive chiKristu chakaperera. Tarirai ndinokurumidza kuuya mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Bvunza wakagara naye kuti wakabatei zvawakabata ndopane mubayiro wako. Mubayiro anoita zvakanaka
akaita zvakaipa anopiwa chii futi? Hapana asina. Maikuru, itai henyu mbairo, itai henyu zvamuri kuita. Mbairo uri kuuya. Nguva inoringa. Tete vangu vaigara vachiti one day cross. Saka taivaseka kuti chinombodzi chiko chamunongoti one day cross chirungu chanyu chisina statement. Takazozviona takura kuti ipi one day cross. Kana Jesu auya ndopa uchaona kuti changa harisi nyama chamwari. Chero rikafuraiwa rikatsvukira harisi nyama. Ichanga. Iso habinzi for that matter. Mwari ngatibatsire masikatani wapa picharuma. Ndapana the second Timothy chapter 3 verse 4. Second Timothy chapter 3 verse 4. Rega tisvike ipapo. Verse 4. Vanonyengera vasingarangariri vanoita manyawi vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari asi vakarasha simba kare ufuratire vanhu ivavo. Masikatani ndoda kutaura newe. Uenda kuchechi hakusi kuberia. Tiritesaire vana mai nana baba. Kana uri kuenda kuchechi usaende kunotsvaga kuvigwa. Pauro atiye ufuratire vanhu vakaita sei? Revesa kuti uri kuda Mwari. Zvikanzi vanhu ivavo siyana nani. Nyaradzo iriko kuinoviga vanhu. Siyana nazvo, enda kuchechi kuti utsvakire upenyu hwako upenyu usingaperi. Namata kuti utsvake Mwari mumweya nemuzvokwadi. Tsvaka kuda kwaMwari, usatsvaka kuda kwavanhu. Tina vanhu vakawanda vanorarama vachida kufadza vanhu. Iwe akapera mazuva ekufadza vanhu, fadza Mwari. Nekuti hapana munhu waunogona kufadza panyika ino. Ino iye ndakamira panapa. Paunoda kuita zvakanaka vatanga kuvhunza kuti Yesu vakazozvitanga rini kwete. Hamuripo here vana vaMwari? Kwagara netsvina Yesu. Zvakauya sei guma ini? Uchigeza vauda kutonyengwa nevarume vedu. Hauna chaunoita ukagondera munhu panyika panapa. But gondera Mwari wokumusoro kudenga. Nekuti ndiye ane mubayiro woupenyu hwako. Titus chapter 2 verse 18. Takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu. Haleluya. Ndozvega. Ndosaka tati tenzi kozuva riri. Vane tariro. Ndakambotarisa pane imwe imba. Vana vari kuuya, vari kubva kunze kwenyika. Baba namai vaisarara, vakaita mavhiki mairi, futi hatauri zvekure, vamangana. Vakanga vaine program vaive nayo manje manje. Kumba kwaisararwa mbuya mangani vanorwara, asi ipapo nyama yakambosimba. Vakatsvaira paini, vakageza matiles, vakagwesha madziro, vakati tariro yavo yaive yekuti vanhu vanouya vauye mumba makanaka. Ndizvo zvavana vaMwari. Nesuwo tariro yedu ndeyekuti Kristu pavanouya vaone takakwana takaperera. Ndosaka Jeremia ari kudaidzira moyo unonyengera kupfuura zviro zvose. Ndiani angauziva? Chiri kudiwa naMwari wedu kugezwa kwemwoyo. Kana mwoyo yedu yagezwa iyi, tariro yekuponeseka yazara mukati meupenyu hwedu. Mwari atibatsira. Ndakunamata neanotiye Mwari, ndibatsirei ndive netariro yekuonekwa kwamuponesi. Paanouya ndiwane upenyu usingaperi. Ndaneta nenyika ino, but ndakuda tariro yekuponeseka. Asi kuti uya kuchechi kwedu, ndiri kuti tariro yako ise kuna Kristu. Mandibata zvakanaka? Usaise tariro pachechi, isa tariro pana Mwari. Nekuti ndiye ane mubayiro unogara nekusingaperi. Vakadaro vanoti Mwari, ini ndoda kuva netariro yekuti ndoda kuponeseka. Simudzari wokuti kuna mutinamati. Namatai munhu waMwari. Ngatinamatei. Mwari Baba, muriko kumusoro kudenga. Zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Tinokutendai pane dzino nguva Mwari nepamatisvitsa neprogram iyi. Maita henyu neshoko renyu rinotinyaradza panguva dzakadai. Nekutipa tariro yekupfuurira mberi neupenyu. Takatarisa kudzoka kwenyu kwechipiri Mwari. Shoko rataurwa pakunzwa kwedu. Tasimudza maoko edu Mwari. Dzimwe nguva tikurangarira zvimwe zvivi zvatinokuitirai Mwari. Kuti zvimwe nguva yakadai ikatisvikira tazorora, hatina mugove pakumuka kwakanaka. Chitibatsirai Mwari tichiri vapenyu, tigone kutendeuka pane zvakaipa zvatinoita. Tigone kurarama sezvamunoda Mwari, kuti kana nguva yakadai so yatisvikirawo Mwari,
tizorore tiri mukati memaoko enyu. Chivaiwo nababa avo vanogona vaine zvivi zvinovaremera, varegerere utenzi panguva dzino. Ivaiwo namai avo vanogona vaine zvivi zvinovaremera, ivaiwonawo panguva ino. Mwari, pane musikana anzwa shoko iri, anogona aine zvivi zvakamuremera, ivaionaye Mwari panguva ino. Pane jaha riri pano Mwari, anogona aine zvivi zvakamuremera, baba ivaionaye Mwari. Tose kana matiregerera Mwari, tipeiwo tariro yakanaka Mwari yekuzooneka kwokubwinya kwenyu. Ngoni dzenyu netsi dzenyu zvigoramba zviri pamusoro pedu, kuburikidza ndiJesu Kristu akatifira pamuchinjikwa tonamata. Amen.